Alma, ulichazi na mimi mjini kuna mimi. Ngati varuzviita Ishe yamaenzi. Vanoti ndikatuma sabhuku wangu kuti enda kurodi kuti zveumeni ndoshandisa vanhu ivo varusvikira kuorambidza vanhu vacho. Pakaitika zverufu zvakafanana nekuti pashayika muchinda kana muzvare ivo varusvika kuti kuorambidza vanhu vacho musabata yadevazi kuti vana Ishe yamaenzi muzukuru wedu varusvika kuorambidza. Pakaitika zvemakanzo varusvika futi kuorambidza futi sabhuku wangu sabhuku panapa pabigwi makanzo panapa tisinopatonga panapa tisimachinda panapa tisinotonga panapa patongwi Ndiishe panapa ishoko yoruti Ishe isusu hatidi hatimuzivi pana Ishe panapa. Pane zvomwe murume wakapisa mumbaika unonzi Karinga Mupembe. Ndakanyora tsamba iri ndikamudaidza Samoni kuti auye padare vakamurambidza futi ivowa vari tu. Vamurambidza kudaro sabhuku wangu wakachintaura uri panapa sabhuku wacho ndiwo mashoko andinawo nevarume. Ramambo Mutasa ingosini Nyaya zvitawa Ndiishe apa chimuziya ndasumuka padare rashe Ramambo Mutasa kuti aone murume handizizivi. Sabhuku wacho munyaya yematauro kuti bambo rinhu varume vakarambidza varambidza kubhadhara development life mutero ndizvo Zvese vanatunokudiwa murume wacho ane imba yakatsva wamuti wakarambidzwa kuti audare aripi hana kweyondari wakarambidzwa kuya kurodi ndiani vanhu vakawanda vanoti tikavati tikatiendei kurodhi vanoti isusu hativumi kuti tiendeswe kurodhi togara kumachinda saka machinda anotiti usaende kupi kurodhi kana machinda azoti tiende kurodhi kuti chazoenda kumarodhi. Machinda aripo ndiwo maere ari panapa ndokutaura kuita vanhu ivavo. imimi varume zvinomuzviita here izvo uya kudini uya wakagara pasi uyu mambo uyu ndiye takazwa ndiye sabhuku uyu akadzi asi sabhuku basi uyu kwai ndiye makamukadzi saka uyu ndiyo mweya asi uyu basi uyu ngotoya maredi medu asi uyu takazwa ndiye makadzi but uyu ngozi sabhuku wacho. saka unomuchwa ndiri chinyepera chokwadi chacho nyaya ichacha yazobuda nyaya yenyu ndeyekuti muri kuti uyu hasi sabhuku muna sabhuku wenyu ndizvo iyi nyaya iyi ndiyo yakanga ine nyaya dzekunzi mukomana iwewe
uchizivo nenyaya wakwalifai kuita sabhuku nenyaya dzekuti une ropa mumaoko ako. Yes, ndikati chizviya ndikabvunza kuti nyaya yekufa ndiani zviya ndisekuru zviya, ndikati ndoda police report kuti payakaenda kumapurisa yakanzi chii kumapurisa, ndikazoti ndoda futi clearance yake kubva kuCID yekuti munhu yakaparare mhosva yamamusvi muti ndiye akaita mhosva. Then chisina kuuya ipolice report kuti nyaya pakafa sekuru nyaya yakaripotwa here, because chinoti nyaya ipinde murecord yenational Central Intelligence Bureau inofanira kunge yapinda mumarekodzi emapurisa. Kana isina kupinda mumarekodzi emapurisa, it means kuti musystem inenge isimo. Saka nyange munhu akaenda koibvunzwa kwanosvika kuti munhu ari clean, because hainobvira yaripotwa. Yakaripotwa here nyaya mapurisa my claim against this man. Anotoka vhozi munhu anga ari pakabvato munhu ari mafisha bhangu ata mudepo amutora kabvaenda parume aenda kada bhangu pasa bhaso Ndizvanoda kuvharirwa nekubuda handitauri chinhu, because munhu kana avharirwa tinoti aburiswe isaida mapurisa anenge aona kuti haana nyaya, kana kuti aburiswa nebhero, kana kuti anzi enda tichazokudaidza nemasama. zvinoitika munzvimbo medu. Ndinongozwa nyaya kuti iwe kwakazuva wakuvharirwa kumapurisa, kwawakabuda mapurisa akati chii? Mapurisa ngatize nemhosva yatinonga tazoona pauri tichazokutora ndokubuda kwandakangoita kuenda. So meaning nyaya yainopera ndakatoenda kakawanda ndaenda kangwa mambo ndaenda ndazava nditi hama dzangu dzaidzokera futi dziti mambo buritsirei, ndichitowa futi ndichienda kumapurisa. Matogedza kutaura kuti kana mapurisa akati handiti tichakudaidza nemasamon, handiti kana need yachi yavo, handiti it means kuti nyaya is still under investigation. Pana takazoenda kukoti kwamutare ichizi nyaya iyi hatisi kuona umbo hwacho hwakadini, iwe buda. Ndipo ndakangobuda vandatoidini vandazoenda kugara ndakangobuda vandatoenda kumba. Ndakangonzi buda uende kanyaya yako hatisi kuona umbo hwayo hwakadini hwakakwana, ndizvo ndakataurirwa inini kusvikana nhasi. Handina kuziva kuti inoda kufanira kuuya neni kana kuti inoya naye. Judgment iva magistrate haitwi nemuromo va ine paper inoratidza kuti case between nhiki nenhiki judgment. Saka judgment iyoyo tiri kuida so that tikwanise kubva tapedza nyaya, because we cannot go, hakuna kwatoenda kana judgment isina kuiona kuti koti yakamboti chii, because it's your word. Handikateereri kuti zvataura ndizvo chokwadi. Aiwa hakuna koti inoti magistrate anongoti right baba pana nyaya yako indako. Clerk of court anofanira kunyora zimatsamba ekutaura kuti munhu judgment munhu discharged chii masoka makandazi vachati ndizvitsvake tsvagai ikoko ndokuti nyaya ite sei chaitaita nyaya iyo, because inini mutemo wangu ndekuti as long as uri munhu ari uri econvict wakatomboconvictwa neimwe nyaya hauqualify kuita sambo, handikwanisi kuprocessa mapepa ekuti uite sambo kana utori munhu ane mhosva yake yakabatwa nayo. Saka ndinoda ndinenge ndaapruva izvozvo kuti mhosva vadii hapana, kana mhosva pasina ndinokuti sambo, kana iripo because nyaya iripo ndekuti iwe uri substantive here kana kuti de facto watowagadzwa here
anitiripo kwa ena fanya friends ndio kudanza. Right. Those are not kana zvese zvakliye handiti you are the right kupesire kuenda pachigaro pacho asi this thing hanging over your head chofanira kutanga chaita sei chakliwa first handiti then from there tochifamba kuenda kupi kumberi Kuchifambira mambo. saka ndinoda tireredziwo chi because nyaya iripo ichemane nenyama yedu ndekuti nyaya isitori between imimi nechii neavo nyaya itori between avo neuyu because nyaya awako mwana vari kuti asabva Asiri izvozvo vaita manje mambo. Ndaiti ndikatuma Ndiishe kuti bika makanzo. Ndaiendapo ndaiti tibikire makanzo. Sure vanhu vaiuya basi vava ne 3 years. Musika mupredzi vedu musika biki makanzo. Saka po ndasabhuku inini ndakadaidzira vanhu shuwa vatita makata gadzisa zvinhu zvemakanzo. Po ndakaenda kunozvibika. Musi wekuti makanzo angu aibva. Sekuru uyu nemurume uyu nomama wamurume uyu wakasvika wakati nzvimbo yawabikira ineyi haisi yako ngeisu machinda. Kopane nyaya imenyanya kubuda zvese izvi. iye awaunzi ngepedu machinda iwe uri chinda Ini ndisa bhuku. aiwa uri muchinda Handisi muchinda ba. right saka they are right Handisi muchinda. iwe kana usiri muchinda ka saka unonoisa doro hari dzenyu dzengoya munzvimbo yemamapiro emachinda sei Iwewe ndakazosvika kubvunza Ishe kuti Ishe mungofanira kutaura open kuti ndichiita zvinhu zvangu ndotangira apa ndichigumira apa. Handipapazwa machinda macho kutaura imomo. kana chiri doro rekupinda mbinga guru rinopinzwa with the authority yemachinda epamutasa Munzvimbo iyoyo mambo ndipo munhu akakurira inini. Baba wangu taitongobikira makanzo nzvimbo iyoyo. uzwa nyaya ruzotaura ndiri kuti pamwe pacho hapadiwewoba panoda Ishe Nyamaende nemachinda ekwanyamaende uzwa penhere ruzotaura yekuti iwewe wakaenda kupinda mumapiro emachinda iwe usiri muchinda ndo pane chii ndo pane nyaya yako nemachinda ipapo kuzi haupindima umo asi iwe uri kubhesa kuti ndatumwa ndiani Ndiishe but manje zvinoitika kana tiri kuita zvinhu zvemhuri uzainotaura kana tiri kuita zvinhu zvemhuri zvasiyana neusabhuku neushe ini kana ndiri panapa totaura nenyaya yebinga guru kana tangotaura nenyaya yebinga guru ndinotombobviswa chibhachi ichi nechiheti zvombiswa pasaiti wanotungamirira nyaya yacho wedzinza wotungamirira nyaya iyi kuti ndiri mambo zvive kuti I'm in charge of zvinhu zvese zvepamutasa zvedzinza aiwa for now ndini spokesperson ndini ndakamirira mhuri asi kana paine zvekuda mhuri ndinoconsulta the relevant people ndiwo vanotitaurira zvekuita ini ndotedzera chii izvozvo because iwe haukwanisi kupira mumapiro haukwanisi kupinda mumapiro ekwamanyamaende kana usiri nyamaende akaudzwa kwenezvozvo kuti ndokunotangira hondo dzenyiko kuti because pauri unotsika iwe hapatsikwi nengoya unotsikwa nemuzvari nemuchini hatichazivi manje pamwe nekutonetsa kwakutamburaku ndimi vamuri kukonzeresa because nyamaende ndiro svikiro hombe remvura mwamutasa izvo zvandikuona mwacho watuti wachinda wachewa kuti mane chishani saka handingozvirambiba madzina kumutamama unomwacho kuti titaurwa kuti mutori mane chishani nezuro chaichaichai kunonga chitopisa munda nezuro chaichai zuro chaichai neti kareba zvinhu zvakada zvinoitika mafaidi aikuti chisiri isusu mwandozvazvinizvo right anyway nyaya yenyu taiona taura idzizoka ndochichechechechetingacho kuti sabhuku umukaenda kuti sabhuku mambo asi kuzvibhekuta ngeye machinda
yaifanira kunge ine sabhuku nyama yake. Asi mukoma uri manje wakabva ati Ndiishe ndiye sabhuku. Ndiri kumba muna sabhuku. But muna vanhu vakachanaiwa vanokamasa. Saka ndinoita chitori chechemo chitatu nacho kuti ndakamboenda kumba kwaIshe. Ishe akati handi iti izvozvo. Ndoda kuti gura bhuku tise bhuku remachinda iko kuruzi mabhuku asakura. Inini ndoda kubvunza bhuku rekwanyama yende riripo here? Riripo. Ruri kutungamiwa ndiani? Ruri kutungamiwa uyu yemwana wake. Ndiani? NdiJasper nyama yende mwana wake Pombo paka. Mwana wenyime. Azviti. Kangane sabhuku nyamani namuzvare nyamani nanhasi zviripo sabhuku nyamani wacho wakafa. Saka ndiotsika ndinokuteedzera. Handizombotopa kusina kondoenda kwangu ndega ndinoendepi kwangu ndega. Zvinoitika kuna mambo Mutasa, asi kuna sabhuku ndorikadaro. Handikati nekuti ndini mambo ndo ndinda sabhuku ndorikadaro. Hazviti ba. Ngati pane mukana. Ngati pane mukana semhuri. Kana uino chimwe chigaro, ipawo wamwe chimwe chigaro. Mukavapa zvigaro wana nyama yende wakaitawo chimwe chinuka munowirirana. Hawangatongwe nenguva yaka bhuku rawo. Hazviti. Tongwa nenguva yamubhuku rawo. Hazviti. Imimi bhuku renyama yende ribvisei paushe hwenyu. Ripei kumhuri. Ivi mosara neushe chete. Uzi mukana mamakazvibata zvese zvinokunetsai. Because bhuku ramakabata rinoda kuyananisa. Asi nyembe dzamunadzo dzeushe dzinoda kutonga. Saka the next thing hamuchayananisi makuti munhu wese wauya makutonga. Hazvifambidzani bazvinhu zviri izvo. Imimi taIshe ngapauye paina chii? Sabhuku nyama yende. Ndokuti zvinonge zvakanaka. Endai mugadzirise izvo zvizvo. Separatai the two. Chimwe nachimwe chizvimirire. Ndokuti musaite izvi. Hondo dzamunoita basa. Kuzvafanira kuti mubhuku munomu, mubhuku mandorikanda munomu ndotongwa nanyagomo. Machinda wobvuma kutongwa nenyagomo. Mubhuku randorikanda remachinda wobvuma kutongwa nenyagomo. Hazviti, hazvishandi. Bhuku rawo ndirawo. Endai museparate the two. Ende mwana hamungatiwo baba Ndiishe mwana ndiisa. Ipaiwo mwana nyama yende dzimwe dzimba dzikachitawo sabhuku. So that ushe kana utenderera ukabvawo pamuri uchienda kunga usabhuku unotendererawo uchibvapo uchiendawo muhemesezvo. Akachamuda kuzha ijai mese semhuri. Nokati musumo wasabhuku wekuwaka kwamakuwa uri pauri. Musumo wasabhuku wekugadza sabhuku uri kuya futi pauri saIshe. Haiwa. Azvito. Ine mugatse nyaya idzi. Ndaona nyaya dzenyu dzese ndo pane nyaya dzenyu ipapo. Ndochipondora tete. Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teach MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Ndochipondora
Vani na nyibondora tete.